from the book of Mark chapter 11. Lizima Roa, God bless you. Mark 11, verse 20. In the morning as they went along, they saw a fig tree withered from the roots. Peter remembered and said to Jesus, Rabbi, look, the tree you cursed has withered. Have faith in God, Jesus answered. Have faith in God, Jesus answered. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. That's Mark 11 verse 20. Bible rati vachipfuura Peter wakati kuna Jesu ishe tarisai mutu wamakatuka waoma. Jesu ndobva ati have faith in God. I want to bring this understanding to you this morning. Not unzwe chinichi. Jesu wakataura mazwi kumuti. Ndokubva aenda. Mangwanani vakudarika nepo Peter ndopari kuti ishe tarisai mutu wamakatuka is withered kana kuti waoma. Ndovatara pamusoro pekuva nekutenda, having faith in God. Faina Marco, God bless you. Honorable Fajio Maroa, God bless you. Happy to see you online. God bless you. God bless you. So Jesu wakataura mazwi kumuti ndokuenda kwaari kuenda mangwana ni vakudzoka nepo. Peter ari kuti ishe tarisai mutu wamakatuka waoma. Jesu ndokubva ati have faith in God, which means kuva nekutenda muna Mwari kunoita kuti munhu kana ataura chinhu nokuti ane kutenda muna Mwari, he is not or she is not moved nezvaitika ipapo, but unotenda kuti Mwari une simba, une chinhu chaatanga kuita. Why? Nokuti panatanga kuverenga pati ipo. In the morning as they went along, they see a fig tree withered from the roots. So pane anonzi maroots kana kuti midzi every case, every matter yaunosangana nayo muupenyu. Zvimwe zvizhinji zvatinoona tichifaitana nazvo nekunetsana nazvo hadzisiridzo midzi. Let's say your challenge is like a tree. Some branches nemashizha zvinhu zvaunoona, but the real issue ndechekuti pasi apa pane midzi iri kusupply nutrients nemvura kumuti kuti urambe wakamira. So kana muti uyu wakatukwa naJesu, Bible rati the fig tree withered from the roots, which means kune kunotangira nyaya kuri unseen, kuri covered ne-earth, midzi haioneke, midzi iri pasi. Saka Jesu paari kuti kuna Peter have faith in God, ari kuti have faith and trust in God, kuti kana wataura shoko kana Mwari vakuita zvinhu, sometimes zvinooneka nezviri tangible zvinogona kunonoka kuappear to you to an extent yekuti unogona withdraw your faith kana kudhauta kuti ndinofunga zvandataura hazvishandi, prayer yangu haisi kushanda, hapana chandaona chandaita. But shoko raMwari rinoenda rotanga raadresa the unseen. Why? Because the unseen chisingaoneke ndo midzi yechinooneka. The unseen part of the tree, midzi. And the midzi ndo inoita kuti muti urambe uripo nokuti ndo a channel, a system inotransporta nutrients nemvura kuenda mumuti kuti urambe wakamira. So every challenge, every issue in life ine maroots. So there are times that people will cancel somebody, munhu anoenda kucounseling concerning a certain issue. Hope you have the right notes, hope you are chaizvo ma principles ekuteedza nekuita, and things won't change. Why? Nekuda kwokuti vadila nema roots, havana kudila nema roots, vadila nema shizha, vadila nema branches. Every matter, every issue in life ine ma roots. Midzi iriko pachinhu chese chaunosangana nacho muupenyu. Saka uchaona kuti vanhu vanoita counseling sometimes kana vachikansela munhu, let's say mufana mudiki ari kuita macriminal acts, kana vagara naye pasi vachitaura naye, vanotanga kubvunza zvisinei necrime yaaita, but vachibvunza a lifestyle yaakararama, background yake kubva ari mudiki kuti zvaifamba sei. Why? Because kana mufana uyu akakura mubroken home, ari wounded, akava vulnerable kune mamwe ma-issues, nekubhuliwa nekudii, anokura ane mentality chiri defensive, kuti vanhu vaimbondishungurudza, vanhu vaimbodai, takakura mubroken home and this and this and this. Kureva kuti vari kuti although mufana uyu ane zvaaita,
but zvaaita zvine connection nezvaakaitwa. So tikatanga kugadzirisa his mind pane zvaakaitwa, tinogona kugadzirisa pane zvaari kuita. Why? Nekuda kwekuti pane nguva yekuti tinoda kugadzirisa zvaari kuita, tokanganwa the background kwazvakatangira ndekwekuti une abuse yaakasafa, mune maakapfuura namo. You see, sometimes my relationship they don't work out good. Why? Nekuda kwekuti vanhu tu vasangana, vawirirana, vadanana, vari kugara vese, but mumwe nemumwe ane background, ane marererwo, ane kwaanobva, which means sometimes munhu wauri kublema today kuti ari kuita izvi, iye angova a victim yekuti akakura akarerwa paplatform, background yaingoita kuti imupushe to that area. I've been talking to somebody concerning issue of marriage. Marriage, truly, it needs prayer. But above all, it needs wisdom. So there are times that people will pray for something, especially marriage, and they forget to seek wisdom, the guidance concerning relationship. Why? Because per wisdom ne guidance, dopa munogara pasi muchione sana. Kuti uyu akabva neengo ipi, akarerwa sei, vaitenda zvipi, akarerwa masystems akaita sei. Why? Nekuda kuti maroots ane nyaya. That's why Jesu paakatuka muti una kungooma kumashizha neku area kungawanikwe mafruits, but unotangira kuoma from the root. Why? Because there is always a supply inoramba ichiunza nutrients nemvura to the tree to an extent yekuti supply iyo ikasetwa cut off, even muti uchinzi wakatukwa, as long as uchiwana that supply unoramba uchisurvive. Saka shoko rati the tree withered from the roots. And this is one thing, but I want you to understand this. Every matter, every challenge, every issue in a midzi. Every matter, every issue in life in a midzi. So my roots akasabatwa, akasadriswa, akasagadiriswa. The supply will always be there, my nutrients and water, and the tree will remain green and healthy. Saka Jesu pari kuti kuna Peter, have faith in God. Arikunzi mwari wa unotenda unoziva the root of every matter. Saka pese pa unona mata nezva unochemera nezva unoti mwari vakuitire, vanotanga vanobata the root part of it. So the root part pa inobatwa, it's the unseen part. Saka dzimwe nguva unogona kudhauta, faith yako inogona kuderera nekudona kuti it's for 3 months now I've been praying concerning this matter and nothing is happening, and the devil will challenge your sight. That's why the Bible says we don't walk by sight, we walk by faith, and faith comes by hearing, and hearing by the word of God, which means when the word of God is in you, no matter what the devil says in the realm of the sin, but you believe in the another dimension, in realm unseen, the root part of every matter. So kazhinji vamwe vedu midzi yanga ichitogadziriswa zvayo, but munhu ndobva aita quit aregedza ati zvinhu zvasi kushanda. I've been praying about this, but I don't see any change. Makatabosha. Right now, there's somebody who a blessing along your way. You've been praying concerning this matter, and God is with you. But the thing is, something is happening. Muremu iri unseen. Saka iwe nekuda kwakuti you are designed as human being cooperate in my senses, but you are also redesigned as a believer to operate in faith. Maybe I'll repeat this. Naturally, we are designed to operate with senses. Spiritually, we are redesigned to operate in the dimension of faith. Why? Because faith is the evidence of things not seen, which means the unseen realm, gonna buy evidence so that you will stand. Nekuda kwekuti every matter in the maroots ayo. I'll repeat this. We are designed as human beings to operate by senses. We are redesigned as believers to operate by faith. My senses are muremu yezvinhu zviri tangible, zviri seen, zvinooneka. But faith is another dimension yekuti you believe even the unseen. Saka Jesu ari kuti kuna Peter, have faith in God. In other words, have the God kind of faith. Yekuti the unseen matters most than what is seen. So kana pakuadreswa nyaya the unseen ndo inotoda kutanga yaadreswa, but panoadreswa the unseen part of every matter,
iwe uchioperate nima senses, you feel as if things are not working your way. You feel as if things are not okay. You feel as if it's better to quit. Things have not changed. There are things in life that can take time. I'll give you an example. Let's say munhu ari kudiridza mugarden, ari kushandisa hosepipe. Ukaenda kutepi ukandovhara tepi. Unoziva here kuti mupipeline, muhosepipe, munoramba muine mvura yagara irimo within the system yanga yabuda mutepi. So kuvhara tepi hakureva kuti mvura yapera zvachose. Kunoreva kuti mvura supply haichauya. But already in the system of supply there is something already chiri kufamba. So Jesu paakatuka muti, already in the system of that tree, kune zvanga zvatanga kutouya as nutrients as water to the leaves and to the branches. That's why Peter kucheka kwake acheka in the morning. Ari kureva kuti pakatukwa muti uyu manheru, havana anything chavakaona, but mangwanani, as they were passing by, Peter unoti kuna Jesu, Ishe tarisai, muti uyo wamakatuka waoma kubva kumidzi. The ones have faith in God, or have the God kind of faith. Every matter in my issues, every nyaya in my roots. Do you know the root of your story? Unoziva here maroots enyaya dzirikukunesta. Unoziva here maroots esituation yako. Naturally agriculture kune pekuti ukatema miti ukasagobora from the roots, muti uyo une simba rekubuda zvakare. So there are times yekuti somebody is being prayed for, munhu anonamatirwa, zvinhu zvoita nge zvapera zvotsoka futi. Munhu anonamatirwa, zvinhu zvoita nge zviri kufamba, after 2-3 months zvotanga kudzoka futi. To an extent yekuti anogona kufunga kuti kusiya chechi yacho zvinomboti fambei zvoregera. As long pasiri kubatwa the root part of that tree, the same tree will rise again. Check. Tsvaga kuti midzi yechinhu ichi chii. Pauro achibata anoti hatirwe nenyama neropa asi nemweya. Ende chaunoziva kuti tinonetswa, tinotukwa, tinovengwa nenyama neropa asi hatirwe nenyama neropa. Why? Zviri kunzi focus yako kana waane challenge, wamubattle, make sure you know the real enemy. Why? Because enemy inofamba naamabhiera. The devil is so cunning to an extent that sometimes you fight the wrong person, you fight the wrong thing. Unotanga kunetsana nezvisizvo. Ukaenda kumedical side, ana chiremba pane paunoti warwara waenda kuchipatara, vane matest akawanda avanoita. Why? Because some diseases are also symptoms. I always give people example of TB. Kana munhu aine TB anogona kukosora. Hazvirevi kuti ane problem yechikosoro. Chikosoro chikanyanya akaenda kuchipatara akaitwa matest munzonzi ane TB. Which means ukaita TB unokosora. But ukatsvaka mushonga wechikosoro, chikosoro chindopera. But you die of TB. Why? Because watreata symptom, hauna kutreata the root or the real disease. Chinoita kuti uvengwe chii? Chinoita kuti vasakufarire, vasakugamuchire nyangwe kubasa kwako chii? Ndinofarira vamwe baba vakaita research yavo. Vakauya nemwana wavo kuna Jesu. Vakati, Ishe, ndakauya nemwana wangu kwadzidzi venyu vakamutadza nokuti mwana wangu zvinoti zvikamubata zvinomuisira mumvura, zvikamubata zvinomuisira mumoto. This kind of a father munhu aamachiwa kuunderstanda kuti mwana wangu ukaona ari kumoto hakusi kuda kwake, zvinenge zvamubata. Ukamona ari kumvura haisi choice, but zvikamubata zvinoita override choice nepower, willpower, zvomuendesa kwaasingafariri kuenda. Sababa ava vari kutoziva kuti challenge ine mwana wangu iri spiritual, haisi pachoice, haisi pamind, but iri muspirit. Father, in the mighty name of Jesus, every root ye challenge yatinosangana nayo, address that root. Every root ye issue iri kurwa neupenyu hwangu, address that root. Father, in the mighty name of Jesus, Baba ndanamata nokutenda mangwanani ano, vana venyu zvavanoshuwira nekutsvaka.
favor pamusoro pemabasa neupenyu. Ngavarangarirwe, ngavagoneswe. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. I curse every root yezimuti rakamera muupenyu wako riri kukurwisa. Every challenge iri kurepresentwa nezimuti muupenyu wako. I curse that root. I curse that root. Be dry now. Be dry now. Be dry now. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Mukoma